Kulienti isusu titori muhondo isusu vamwe. Ameno kuti vamwe vari kutoita zvavo joke nezvatiri kuita. Titori muhondo isu. Baba vangu inini vachindiudza vakanditaura kuti munguva yehondo makomredi ese aiita ndisikandwa vakapera kufa. Kuita zvemadzimai uri muhondo zvinopisa munyama. Saka inini nditori muhondo izvozvi pamusoro penyaya dzandinotaura panapa social media. Saka handigoni kuti nditi munhu wandiri kuda kutry kugadzirisana naye kuti tinzwisisane. Handiti ndinozomuendera futi kuinbox at the same time ndichitry kuda kutsvaga mudzimai paari. Hapana nguva yemadzimai munguva yehondo Kulienti zvakwe. Saka handina nguva yekuti ndipindure kune avo vanotaura vachiti hanzi ndakavaendera kuinbox kwavo ndichiti ndinovada kana kuti mheno. Kana ndiri ndaitaurwa ipapo, kana ari Saruwaka, but as far as I know that guy it's better Saruwaka aregedze zvake kutopindura, because madzidzisirwo atakaitwa pamusoro penyaya idzi hadzitomboda munhu anoita zvinhu zvekubatanzira batanidzira. Saka mazuva ano titori panguva imwe yakaoma iri kutiremera nekuti nemachallenges takasiyana nevamwe vanhu vanongoya panapa vachingokomenta zvavo nekudai so. Isusu titori vanhu vakatotakura struggle nemwoyo yedu isusu, zvekuti nguva yekuti tifunge zvekufara nemadzimai zviri kutaurwa nachimama izvo zvekuti tinowanikwa tichimuendera kumainbox ino handitombomuziva, handimuzive ndikutaurira. Ende Saruwaka I understand kuti hamuzive. Munhu aitongotaura zvake paakataura audio iyaya, handitika. Yakanga iri nguva yekumokana, yekutsvinyirana nekuwanzirana yatakatongosiya kudhara. Isusu sevanhu vechirume takazoona kuti no, hazvikodzere kuti tibudikire panapa ticha basa rekutaura nyaya dzekutsvinyirana nevanhu. Hazvisiri izvo zvatakawira panapa social media. Otherwise hatisi macontent creators, hatisi mabloggers, hatisi manhikirikiri. Saka isusu hatisi maYouTuber guys. Isusu takatongoya panapa nekuda kwechinangwa chekufambisa struggle chete. Handituri kupaona Kulienti. Saka zvimwe zvemadhirama izvo epasocial media kana takwada isusu tichagadzira manhikirikini edu, machannels edu, totanga kuya panapa tichita madhirama nevanhu tichita sei zvakasiyana siyana, but tiri vana, ndikutaurire Kulienti, tiri vana vevanhu vakarongeka. Madzibaba edu isu vakarwa hondo, madzibaba edu isusu uye vanonamata. Kubva kwakaita kuhondo havana kuzongoita vanhu vanongoenda nenyika. Handiti ndosaka uchiona tichiti hatisi nherera guys, ana baba edu vapenyu. Uri kupanza vanogara nesu pasi vachititaurira kuti vana vangu regedzai tikutaurire kuti tisvike patiri panapa apa zvinhu zvinofambiswa so, zvinofambiswa so. Saka hatisi type iya yekuti tinoswera tichishamiswa kana kuvhunduka kuti papfuura munhu wechidzimai pamberi pedu. Aiwa, kana not like our type, hatiite zvinhu zvakadaro izvozvo Kulienti. Saka handina nguva yekuti ndinopindura zvandaitaurwa panapa ndichinzi chichi, ndichinzi ndaitsvaga namba dzemunhu. Mudzimai wandiinaye mwana wachimama, ndikutaurire zvako paage. Uri kupanzwa? Paage wise chaiyo chaiyo mudzimai wandiinaye mwana kuna chimama. Handifunge kuti ndine kodzero yekuti ndinoenda nomukuru akaita sachimama kuti aite competition nemudzimai wangu mwana mudiki. Ndinozomuchengeta sei? Kana dai kwanga kuri kunzi kuda kurasa hunhu kwandinenge ndichida kuita, ndinorasa hunhu zvekutora amai vake. Handiti ndinenge ndakutoda kutotambudza mwana wevanhu asina chaatadza mahara. Mudzimai wangu inini munhu akatokwana Kulienti, akatozvinakirawo. Haazi munhu yaye wekutoti ane chinoda kuwedzerwa pamuviri wake. Handitika inini ndichimuona inini haasi munhu wekuti anoda kuwedzerwa pamuviri wake. Zvaari izvozvo zvakatondikwanira. Haasi munhu wekutoti ndinoti haana ichi chandinofarira pamudzimai. Aiwa, handidi kunyepa. Ndakatora time yangu Kulienti kuzvisarudzira munhu wandinoda. Wazviona manje. Saka zvekuti ndinzi pane zvakaita kana kuti chimiro chiri pana chimama chekuti ndinovhunduka inini ndichiti ndikatarisa chimama ndotarisa mudzimai wangu, handidi kunyeba.
tozoenda futi paage wise. Chimamaiwa kwete zvekuti hanzi no handidi kunyeba. So vamwe titori mustruggle, titori muhondo chaicho yekutoti takatakura struggle ine moyo. Hatigoni kubatanidza nyaya dzemadzimai nenyaya dzestruggle iyi. Tiri vana vevanhu vanoenda kuchechi vanonamata. Tinoparidzirwa isusu tichiudzwa, takabatirwa magwaro aMwari, tichiudzwa nezvaMwari. Patinorayirwa isusu tinorayirwa zvinhu zvina Mwari mukati. Takatoparidzirwa kudhara izvo kutonzi hondo dzese dzakafoira magladiators akawandisa akafeiliswa nekuda kwekubatanidzira hondo nemadzimai. Tinana Samsoni akatadza kuzopedzesa struggle yake nekuti akanga akuisa madzimai mukati. Saka munhu anoita zvechijaya jaya haagoni kusurvive mustruggle zvakanyatsonakanaka. Kana kuti muhondo anofa. Unofira kuhondo ukatanga zvemadzimai, iwe watowo kuhondo unofa. Handiti wapaona. Saka isusu hatiite izvozvo kuniendi. Tinotogarwa nesu pasi tichiudzwa kutonzi murume chaiye haabatanidzire, plus murume chaiye haaite basa rekuronda vakadzi. Murume anoronda vakadzi haazi murume akakwana. Murume akakwana haaite basa rekufamba achitevera kungoronda pafamba matsimba evakadzi. So aiwa, tinoronda future isusu. Tinoronda matsimba efuture, kuti future yedu yakaenda kupi, ndo ine matsimba atiri kuronda isusu. Handiti wazvinzwa? Ndo struggle yatinayo isusu. Saka takadzidziswa kudhara, takatovakwa kudhara. Handiti tiri kupanzwa. Uchitarisa even kana nyoka yemabhunu unomuona ari type yekuti hanzi munhu wekuti munoita zvekutamba nevanhu vari kurwira struggle iyi. Vanhu vakakwana, varume chaicho vakabhildwa nevarume, vanovakwa nevarume. Saka ndokumbirawo kuti vanhu varegedze kuda kusvibisa mazita emakomredi vachivati hanzi vari kutivinga kuma-inbox kuda kutsvaga drama rekuda kuchinjisa topic yedu isusu yatiinayo isusu, kuda kuchinjisa musoro wenyaya. Musoro wenyaya unoti struggle, ndo watinoinga panapa isusu tichitaura. Hatina zvimwe zvinhu zvatiri kuda panapa, tiri kurwira struggle kuti vana veZimbabwe vasunungurwe. Handiti muri kupanzwa? Ndo zvatiri kuda ndo zvatiri kurwira future yevana vedu isusu. Nehama dzedu, vana vehama dzedu. Tiri kurwirawo nyika. Handiti. Machiro aitaura Chimamayo achiti anochiviwa nesu kana kuti chichi. It's not a problem, it's okay. Anotaura izvozvo, but ini ndiri kutochiva nyika dzevamwe dzakanaka. Kuti dai zvanga zvirizvo zvakaita nyika yedu, otherwise ndingadai ndichitogarawo zvakanaka, ndichidya ndichiguta ndisina kana stress. Ndingadai ndichitogara kumba kwedu ndichiona baba angu tiri panzvimbo imwe chete namuchembera apa, takagara tichitofara tichitamba as a family. But izvozvizvi vanhu vese, kwete inini ndega, vanhu vese vakawandisa vari munyika dzakasiyana siyana, vakasiya vabereki wavo, vakasiya nzvimbo dzavo, zvakanaka zvese zvavanga vainazvo pamusana penzara iri munyika medu. Zvatiri kurwira panapa kuti tigone kubvisa vari kukonzeresa nzara. Handiti unopaona manje kuliendi. Ndo nyaya ingori pakati pedu isusu, hatina basa nezvinhu zvakawandisa. Handiti uri kupaona. Tarisa uone vakagoverana mari vanhu vaya. Varida kuti chinhu chese chinoitwa muZimbabwe, ingave industry, angave mashedzi emisika, zvinhu zvese zvinenge zvingori personalized, zviri mumazita evanhu. Handiti uri kupaona. Ichi chaitwa naSakupwanya, ichi chaitwa naTagwire, ichi chaitwa hakuna nyika yakadaro. Hakuna nyika yakadaro. Saka zvinoreva here kuti Emerson Mnangagwa paitaura achiti nyika inovakwa nevene vayo, aitaura kuti ivo ndivo vene vanotanga vapanana mari yenyika, vobvuta mari yenyika yopinda mumaoko mavo, votanga kuti ivo ndo vakuita zvinhu munyika. Aiwa, zvishande zvakadaro. Hatidi kuti tiite vanhu vanorarama vari pasi pema-individuals. Handiti ndo zvinhu zvatiri kuramba. Hakuna nyika inofamba nenzira iyoyo. Nyika haiswe mumazita evanhu. Nyika haiswe mumazita evanhu kunzi Mnangagwa, Tagwirei, Shoni,
Wikineo, Scott Sakupkanya, Christopher Muchangwa, tichienda takadaro zvimazita zvavo izvo. Hazvisiri izvo zvinonzi zvinoitwa nyika izvozvo. Nyika haiiswe mumaoko memaministers. Maministers haasiriwo anonzi vene venyika vanopiwa mari yese yemunyika vachinzi ivo ndo vanosarudza zvavanoda. Vakutora mari yacho vakuenda kundovaka kunyika dzakabudirira kare. Kutora nyika yedu, kutora mari munyika medu isusu vachinovaka kunyika dzevarungu. Votivakira tuzvitangwena twezvipatara vachiti hanzi tavaka zvipatara taita aiwa hatitambire zvinhu zvakadaro. Hatitambire zvinhu zvakadaro. Vakaisa mabusinesses avo akawandisa muSouth Africa. Vanhu ivavo South Africa inyika yakabudirira zvakadi. Asi ndo mune mabusinesses avo mamwe. Botswana inyika yakabudirira kupfuura Zimbabwe. Vakaisa mabusinesses avo imomo. Vanhu ivava maministers iwaya handitika. Vanorana mahotels mamwe anoshamisa. Vane matracking companies anoyera. Vane maenterprises mamwe asingaite muno munyika dzana South Africa. Handiti muri kupaona. Saka hatidi zvekuti tiswere tichiteera vanhu vakadaro ivavo kuti vanoita zvinhu zvakanaka kunyika dzisiri dzavo. Vanotuka varungu kuti varungu ibvai munomu muri kupfumisa kunyika dzenyu. Ivo votora mari voteera kuvarungu vacho vanenge vadzinga ivavo. Voenda kundovaka nyika dzevarungu idzodzo. Chii chakadaro ichocho? Saka ndizvo zvinhu zvatiri kuramba izvozvo nekuti hapachisina pavachambovaka nyika dzedu. Ivo vakapedza mari dzese kudhara vachivaka kunyika dzevamwe vachiita maenterprises nezvinhu zvakasiyana siyana vachitenga mahotels anodhura. Vari kurana mabusinesses mamwe mahombe. Vane mavhila kunzvimbo dzese dzakasiyana siyana munana South Africa, Botswana kwese uku, Namibia kwese. Tinozviziva Mozambique vari kutora manhingirikini mahombe ndo vari kuita zvinhu zvamuri kuona. Development yese nemanhingirikini ari kuitwa muMozambique ndo vari kuita zvinhu zvese izvo. Handiti muri kupaona vachitora mari yemunyika medu muZimbabwe. Saka ndizvo zvinhu zvatiri kuramba. Ivo aka kachitangwena kechipatara otaura kuti hanzi Sakupkanya akachipatara. Chikupatara chekudi chipatara my foot getaway. Tidi kunzwa zvinhu zvisina kana nebasa rese. Handiti. Saka isusu tiri kutotsamwira zvikananda. Kwete zvokuti hanzi tinoswera tichida kufunga nezvemadzimai munguva dzinedzi. Tinotsvaga vakadzi here kana tiri kutsvaga kupona kwenyika yedu isusu yeZimbabwe kuti vanhu vakwanise kudya vachiguta vachirarama zvakanaka. Hoya mumwe munhu achiuya panapa akuswera achiti drowa makatuni ekuti hanzi tiri kutsvaga madzimai pano pasocial media. Ndakambovaona here. Ini handisati ndakatomboona kana picture yemunhu anototaura kuti hanzi ndakamuendera kuinbox. Handina. Ende nhamba dzangu dzakakosha zvekuti handisheye nhamba dzangu nevanhu. Handisheye nhamba dzangu nevanhu. Dzakandikoshera inini muridzi wadzo. Handidi nenhamba dzangu. Zvekuti munhu anototi pese pese anogona kusangana nenhamba dzangu akunyeba iko. Nhamba dzangu dzine hama dzangu. Nhamba dzangu dzinewe hama yangu iwo kule ndiyo. Pazvinzwa. Ende nhamba idzodzi dzakatokosha zvekuti handidi nadzo. Kana ndikatoona kuti handichadzitrust ndinodzichinja ipapo. Handina kana nguva yekutomboita zvinhu zvekutamba. Wazvona. Handiite zvinhu zvekutamba neinformation yangu iri vital. Saka zvekuti vanhu vangouya vachingotaurawo ngavataure. Handichisina nguva yekuti ndipindure izvozvo. Vanhu vanongodzwa zvinenge zvichitaurwa ipapapa ndichitukwa kana kuti tichitukwa isusu macomrades erevolution nevanhu vachiti tiri kuenda kumainbox mavo this and that. Ngavajaje zvavanoda. Zviri kwavari vanhu kuti vajaje zvavanoda kuti tiri kuzviita here kana kuti hatisi kuzviita here. Isusu hatisi kuzomiswa zvatiri kuita kurwira revolution yedu isusu kuti irambe iri intact. Chete hapana zvimwe zvatiri kuda isusu.